Chichemo changu ndechekuti wakomana ava vari kuuya kunotsotsa minda munharaunda yedu yeNyagande muwadhi 7. Vari kutsotsa kuvarimi. Nyange wakasvika munda uine mbeu dzauinadzo, vari kuti isisu tine pepa ratinaro richangozokumanikidza kuti panoshandwa chero ivo vaparambira. Vagari vekuuzumba marambapfungwe vochema-chema nekuda kwemaChina ari kuuya achitora minda yavo nemagadheni vachiita mining. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Vamwe ndivo vari kuti ndomene haichemedze, torerwai minda iyoyo nechisimba, handiti ndimi makavhota here, saka munochemei. Ladies and gentlemen, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya ine mibvunzo mizhinji asi inoshaya anopindura kana kuisova, nekuti vanokwanisa kusova nyaya yacho vanenge vakanyarara uye vanenge vaine mainterest pamining inenge ichiitwa iyi. Murume anonzi Norbert Nyawasha wekwanyagande Ward 7 kuuzumba ochema-chema kumhuri yeZimbabwe mushure mekunge munda wake watorwa nemaChina ayo ari kuti ane mapepasi ekushanda mumunda make vachiita mining. Kushanda kwakaita maChina mumunda make akapromiswa kuti achakompatsetwa zvirimwa zvake zvaakadestroyerwa, asi vapedza vakataura kuti pamasamples hapana chinhu. Izvo zvazoita kuti azvionere kuti apa akatsotswa, uye ava kutogara achinetsana nemhuri yake vachifunga kuti akapiwa mari muchivande akadya. Ladies and gentlemen, ndoda kuti muone video remurume uyu ari kuchema-chema nezvakaitwa nemaChina mumunda make, apo akaparadzirwa plantation yake nemabhanana pamwe chete nezvirimwa zvake. Asi kana mapedza kuona this video, ndinokumbirawo kuti muuye mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yemaChina ayo ari kuita mbiri yekuita madiro aJeorgina munyika. Ini ndinonzi Norbert Nyawasha. Ndakamira pamunda wangu wakashandwa newakomana wemaChina, wakabatana nekambani yemaChina yavari kuti inonzi One Investments. Chichemo changu ndechekuti wakomana ava vari kuuya kunotsotsa minda munharaunda yedu yeNyagande muwadhi 7. Vari kutsotsa kuvarimi. Nyange wakasvika munda uine mbeu dzauinadzo, vari kuti isisu tine pepa ratinaro richangozokumanikidza kuti panoshandwa chero ivo vaparambira. Seizvozvizvi wakasvika munda wangu uine mabvembe, wakanditi haana basa mabvembe aya, tinokwanisa kumakombanzeta. Mabvembe acho hawasati wakombanzeta, wakanga kuine good vegetation yakanga iri uku yemabhanana, plantation yemabhanana iyoyo wakaiuraya, kuzosara zvikamu dzitoriwo nharo dzandaita nawo kuti hamungaparadze lendi yangu kusvika pakudai. So ipapa pandiri kutaura, mari yekuti watomboshanda pamunda pacho hawana kana chawakandipa. Chuma changu waingotora wachienda kumaketi, pekupedzesera ndopawazonditi zvanzisina kuti mirira zvakanaka ufunge hako Nyawasha, masembozi anga asingaoneke. Saka ini ndiri kurwadziwa kuti vanozondiudza masembozi kwekupedzesera, ndopandanasoona utsotsi hwavo. Izvozvizvi nemhuri handichanzwanane nayo, iri kufunga kuti pamwe ndakapiwa mari asi hapana kana chandakadya apa.